tiri kutaura kuti atisi kukupesha atisi kukudini asi kuti ati marwisira muri kuita anda kuti government iwe sober iwe igadzikane hurumende itonge zvakanaka hurumende ifambe zvakanaka iko zvine zvangova mafunctions ari kukonzeresana natagwirei chiregai tichimbosiya matambo tikada kuramba tichikwidza tichitaura tinosumudzira mhepo president Chamisa regai tisiye matambo nekuti president vapagiya nekuti pane zvatakatoona kuti vapagiya vari vakuita basa vari paground ngatiregei kuchiramba tichitaura ngatichinjei nyaya ngatiregei kuramba tichataura zvokuti Chamisa izvi ngatichipinde ine nawe wawengi wedu chaiyo tichisiya iyi nekuti tikasiya yewawengi tobata nyaya dzapresident taakuita nge tiri kurwisana napresident so takatotaura vakatozvinzwa takatovatsiura takatovaudzawo zviri kuitika paground takatovaudzawo nhuna dzedu shungu dzedu vakatodziona and pressure yedu vakatoiona saka tingaswera taakutukana kune vamwe vanoramba vachitokonya kazvokuti unoramba uchiwechita hasha zvotoita sokutoti vanhu vamwe vanenge vakurwa napresident aiwa ngatichimbosiyai mapfumo pasi tichimbosumudzana nevawengi vedu asi chandodawo nditende chinhu chimwe chete kuvakomana vezanu PF vanhu vezanu vasvinura zvokuti pamwe pacho ngatirege hedu kunyanya kuda kutsamwa maningi tinotsamwa hedu nokuda kweunhwa hwebato asi vanhu vezanu vasvinura ndikutaura chokwadi kwete ndosapota zanu kana ndinoida asi chokwadi chakanaka vane basa ravari kuita rimwe rataakuona kuti chinhu chiye chaakutenderera manje nekuti kumashure kwese kwangu vachishandiswa vasingaone kuti pane zviri kuitika vana Tungwara vane zvavari kushandiswa vanhu vanga vasingaone kuti vana Tagwirei vane zvavari kushandiswa vanhu vakanga vachishora vachiwenga mubato mavo imomo vachishora chiwenga achitaura vanhu vachimutuka vachimunyomba vanhu vachiita sei vachidini but iko zvinezvi ndiri kuona kuti chatendera chinhu chachiya vanhu vavhurika manje munhu anga achikonzeresa nyonga mubato rezanu PF nditagwirei naTungwara namebo chinomona nagarwe vanhu ivavo ndo vane dambudziko risingaiti kune nyoka hadzo dzakawanda dzirimo wanana kazembe naziyambi nachinamasa asi ava vatiri kukuudzai avava Tungwara na Nhengirikini na Tagwirei zvapachena kuti zvinyatsa kuonekwa manje vanga vachishandisa zita rapurezidendi Mnangagwa vanga vachisvibisa Mnangagwa vanga vachinyomba Mnangagwa vanga vachiitisa Mnangagwa ngati mbotaura divi rinofadza vari vawengi vachimbotaura divi rinofadza vanga vachimbonyomba vachidini vachinhingirikina but vanhu vakawanda kusanganisira youth ndinotenda mashoko aAndrew usina wakoyo Waragashawo ndinokutenda chaizvo even uri murakati but ndokutenda nemashoko ako nespeech yako well done nemashoko awakataura pane zviri kutoitika momo mubato menyu imomo saka nemashoko awakataura iwe ndoda kutenda zvikuru kuti nemiwo maakuona asi dambudziko rawo chaita iwe Andrew usina wako ukanyanya kupaparikawo futi newe uchanyudzwawo futi zani inonyudzai wanana kasukuwere chavanga vakamira vari ikokoko zvakapesera zvaendwa nemvura vakomana vachipangano vakambozama vakazopesera zvaendwa nemvura unganyanya kusumuka hako chaizvo Warakasha havana pava kudarika mwongo wezanuka Warakasha vangofanana neyouth yezanu vanhu vanoshandiswa kuenda kunonhingina asi da kutenda nemashoko avakataura muzanu PF mamuka chamutototo yakonzereswa hondo yacho naTungwara naTagwirei vanhu vari muzanu PF iko zvinezvi vakutoataka Mnangagwa vachiita sokuti vari kuataka Tagwirei vachiita sokuti vari kuataka Tungwara zvakonzereswa naiye Tungwara wacho zvakonzereswa naiye Nhengirikini wacho saka muri kuona kuti vaMnangagwa wacho watotenderedzwawo nembavha so zvanga zvakanaka kuti muzanu PF wabise mbavha dzese vochigadza hurumende itsva vochigadza utongi hutsva vochigadza government itsva vochitora vafana vechidiki vakaita sana Andrew usina vakaita sana uyu weyouth uyu Nhengirikini uyo Tino Machakaire vochitora vasikana vechidiki vari muzanawo vanotambisa wewe kutukwa achinzi atambisa magaro uya wabisa zvikarawa zvese izvi zviri muzanu PF izvi asi wabisa zvimbwa mupengo zvese izvi zvigananda zvese izvi mugadzi zanu tokutenda chaizvo kuti masviniro maakuzviona kuti zanu PF yatongwa zanu PF yahaijekwa nematsotsi haapabudi Mnangagwa apa kana baita zvekutamba apa because akwanisa mbavha nematsotsi
Saka vanhu vemuzanu vakuona, toda kutendai chaizvo. Kana makuona aiwa, pamwe pacho tinenda tichisapota, pamwe pacho tinenda tichiwirana nemi, pamwe pacho tinenda tichikukuzai, pamwe pacho tichidini, asi chokwadi chiripo kana makuona masvinura. Vana vembwa vasvinura nezuva rimwe cheteka, maiona Chiwenga achitaura, maimuona nga akashata. Iko zvinezvi mai manje munakagwa ari panguva yakaoma uya. Ari panguva yakaoma uya munakagwa uya zvokuti unogona kutaura ndokushashangai vanhu, but iye pache zvake timu riri muzanu muya rautomugaira hora riya. Rautomugaira hora. Vana Tungwara vese havana kwavanoenda. Maguma avo chava very soon Tungwara rufu chete rucharongerwa pari maaccident or kenza nezvimwe zvakadaro. Wese vanotagwira yava kufarisa kwavariti vana Garwe vase vai vana Namebo muchazvinzwa. Vanofana kuurava, vanofana kuparadzwa vai. Saka kana muchida kurwira bato reZANU PF, tarisisai zvirimo, tangai mabisa mbavha. First, mari ndo yakutonga muZANU PF yakonzeresa noise, because vanhu vakusapota divi rine mari. Vanhu vakukonzeresa, vakupindira, umwe vakusapota nengirikini Tagwirei, vakuataka Tungwara. Ani muruzviona manje, the moment yavari kuataka Tungwara, vakubva vataka Tungwara nana Mnangagwa wacho zvese. Vamwewo vari kuataka Tagwirei, vari kusapota Tungwara, vari kuataka Tagwirei. The moment yavari kuataka Tagwirei, vari kuataka naMnangagwa wacho, nokuti vanhu ava vese vakazendama, vari kufamba nebhatya raMnangagwa. Saka ndava ndingotenda zvikuru vanhu veZANU PF kuti maonero amakuita ndiwo aiitwa navaChiwenga, ndiwo aiitwa navaChamisa, ndiwo aiitwa nevana veZimbabwe. Dai maiona maonero amuri kuita iwaya, dai tisiri kurwisana paground vana veZimbabwe, dai takabatana, dai tichiwirirana chaizvo izvo. Asi kuti munononoka kuona muZANU PF nokuti mune vanhu vari kushandisa mari mabogus. But iko zvinezvi ndiri kutendai kuti makuona masvinura. Well done wakomana newechikomana weZANU. Andrew sina wako wemashoko akataura aya. Good well done. Good well done. Well done Andrew sina wako. Ramba wakadzvanya. Mbavha dzikabuda imomo. Tiri kutaura kuti atisi kukupesha, atisi kukudini, asi kutaura kuti marwisina muri kuita anda kuti government iwe sober. Iwe igadzikane. Hurumende itonge zvakanaka, hurumende ifambe zvakanaka. Iko zvine zvangu ama functions ari kukonzeresana naTagwirei. Hondo zhinji dziri kukonzereswa kurwiswa Tungwara dziri kubva kuna Tagwirei. Tagwirei ari kuhanda Tungwara ni secret underground. But Tagwirei ari kuda kutodonedza Mnangagwa wacho futi. Asi ari ndiye akamita kuti asvike pari ipapo vaiba wese vachidya vese zvenyika. But Tagwirei atowane chinangwa chekutoti zvapinda mupolitibhiro. Emu yake chacha Tagwirei ane vanhu vaakusenza navo kuti apidi gure nengirikini Mnangagwa achishandisa chi nokuti Tagwirei ari kuda kurwisa, kuzama kurwisa kuti Tungwara arege kuva padhuze naMnangagwa. Saka hondo yapo ndeyekuti Tagwirei naTungwara ndo vaane hondo iri muZANU PF, ndo mabig shataka nana Chivhayo, ndo vakukonzeresa zvinhu zvese izvi, vanana Chivhayo, wana Tagwirei, wana Tungwara nevamwe ava. Saka vakomana veZANU PF, wana Tino Machakaire, rambai makadzvanya, rambai makasimbisa, rambai muchigadzirisa bato iri bato rakarera vanhu vese veZimbabwe, ibato rakakurira vanhu vese, ibato rakasimbisa vanhu vese, ibato renyika yese, ibato revana veZimbabwe. Ndokwatakabva kuti tizonzi vana baba chidoko, ndokwatakabva kuti tizova maopposition member, opposition supporters, ndokwatakabva even maleaders emaopposition ndokwaakabva. ZANU PF ndo yakasunungura nyika, but yashatiswa nemafriction ari kuitika imomo, ari kukonzereswa naana Tagwirei, ari kukonzereswa naana Tungwara naana Chivhayo nenyaya yemari. Uyo anonzi Mudhauyo is very dangerous. Iwewe ireza mshika kwese iwe anonzi Mudhauyo, it's very dangerous. Ndiye imwe nyoka inorumira muvhiyo iya. Saka ndinotenda zvikuru kuti bato reZANU PF rine vakomana vechidiki vasvinura, vavhurika, ende vari kuona, ende vari kusvinura, ende vari kuvhurika zvekuti. Saka ndava kutendai zvakanyanyisa. Rambai muchidhonza vakomana, dhonzai ndima. Otherwise ruwengo ruri kuitwa muZANU PF, ruwengo ruri kukonzereswa naana Tagwirei naana Tungwara naana Chivhayo. Ndosaka wawengi vebato wanyanya kuwanda stereki. Ndosaka wawengi veZANU wawayawandisa stereki. Ndosaka ZANU yatadza kutungamira Zimbabwe, yatadza kutungamira nyika. Vakomana ava vari kukondora leadership, vari kukondora Mnangagwa, vari kukondora ED, vari kukondora president office, vari kukondora the leadership, vari kukondora ministers, vari kukondora the whole. Saka zvakuenda kunoataka leader manje, ED ndiye akuatakwa, ED ndiye akurwiswa, Emerson ndiye akupizwa shungu. Vana veZimbabwe vakushora ED, vakutukira ED, vakunyomba ED.
zvichikonzereswa nevanhu vari kutsvaga kuti warobhe vanhu kurobha nyika, vari kutsvaga zvigaro, vari kutsvaga nyembe nembiri vachishandisa jezi refamily yaMunangagwa, jezi refamily, jezi reID, jezi represident office. Saka varume ava vakunyonganisha bato riya rezanu riya kuribvonga zvokuti nasu uno mukatarisa bato pamamiriro araita iko zvinezvi yangu wahondo yega yega rasara padiki paminiti chete kuti ritsemuke bato riya kutsemuka chaiko rasariwa nepakota. Handiti muri kuona uyo akafamba bato rake uyo wokumbosukisa zanu uyo muchenjere kuti vamwe vanhu muchawaona vajoina vabatana naiye. Bato rezanu PF mukangoita munhu anotsemuka achibuda muzanu achifamba rimwe bato, chenjera kuti zvinhu zvese zvashata munyika, zvatonyangara, zvatoipa. Saka vakomana vezanu mukasiya zanu ichiparara, nemi upenyu hwenyu hwaparara. Maovheki ari kutarisa bato richiparara. Regai ndimborova ngoma inokunakidzai vakomana, ndimbofadza vavengi wangu. Mukasiya bato richiparara, nekuda kwehunhu hwamuri kuita uya. Zivai kuti the moment iri kuparara bato, the moment iri kurwiswa Munangagwa nenyika yaparara, the moment iri kurwiswa Munangagwa nenyika iri kurwiswa, the moment yamuri kurwisa Munangagwa muri kuparadza nyika, muri kurwisa nyika, muri kudestroy nyika. Why? Because haachakwanisi kutonga nyika Munangagwa, busy kufokasa nezviri kuitika mubato. Maministers acho haachafanisi kutonga nyika, ari kufokasa nezviri kuitika mubato. MaMPs, makanzilers acho. Saka nyika ndo inosara yaparara, nyika ndo inosara yapa ground, ndo inosara inopesa yabiwa nembavha, vanoba jezi vachitakura vachienda. Saka wana Andrew sina wako, rambai makamira, rambai makasimba, makadzvanya kusvikira mbiti dzabatwa dzarowa, kusvikira mbiti dzabuda mubato. Vana naka chinhingirikino anzani, vana nhingirikino uyo we youth uyo, rambai makadzvanya vana Tino Machakaire, rambai makasimba vakomana, mukanyatsotarisa chaizvo ijuti renyu vakomana vamuzanu weyuthi rekutarisisa hondo dziri kuitika muzanu. Ibasa renyu rekuchengetedza bato, ibasa renyu rekuchengetedza maleadership, ibasa renyu rekuchengetedza vatungamiriri. But imimi kana vatungamiriri vakuparadziswa nekuda kwemari, nekuda kwembavha, nevamwe vari mubato imomo madhara aakutsvaga kuti achibvuta chimuti, hapana kwamuri kuenda. Saka the moment yamunofuratira chiwenga, the moment yamuri kurwisa chiwenga, the moment yamuri kutora chiwenga somunhu asiri kuziva, but chiwenga akagara atotaura kudhara kuti ava vachauraya bato vakomana ava, ava vachaparadza bato vakomana ava, ava vachadhistroya bato vakomana ava, ava vavengi vebato redu vakomana ava, vavengi vebato redu. Chiwenga aita kuti vavengi vebato rezanu PF, but makamushora mukati ari kutamba neshoko rokuti zvigananda ndezvipi izvozvo. Nhasi uno mukatarisa iko zvinezvi chashoresa zanu PF hunhu hwebehavior attitude iri kushandiswa nevakomana vari kusviti vane mari mubato, vakauya vachishandisa mari, vadhingura madepartment ese, vadhingura vachallenja maministers ese, vachallenja maembassy ese, vachallenja maMPs ese, vachallenja makanzilers, mameya ese, vachallenja even the royal family ese, vari kuti vane mari vachishandiswa neroyal family. But vapedza ivo pachezvavo vakutofamba vachitozvidhimanda, vachitozvikambenera ivo pachezvavo. Kana Idi asipo vakangobva pana president pana Idi vakutokambena vachidaidzira jezi kuti tisu wacho tisiri kurira, mari ndeyedu, zvinhu ndezvedu. Saka the moment iyoyo ndosaka muri kuona veopposition takataura kare tichiti no, izvi nezvizvo varumeka ndo dai takatiza unity government kudhara, pamwe dai takatobatana munyika musina kana hondo kana mhirizhongo, dai takabatana kudhara, kana kuti nanhasi uno kuti dai nyika yakatita free yatsvaka president wainoda yakatisa kudhara. But dambudziko riripo nderekuti imimi vakomana vezanu PF manga muchifamba nenzira yakapombonoka, muchisharenjwa nevakomana ava, muchishishidzirwa nemadhara mamwe ari momo, manga musina voice. But iko zvinezvi tinototenda chaizvo kuti ava vakomana vevarakashava, vatungamiriri vevarakashava, vana usina vako ava vabva nekupi, because nanhasi unoika zvamuri kuita zvinoita kuti zvimutsiridze bato, zvisimbise bato, zvivandudze bato, zvinokusimbisirai bato nokukuvandudzirai bato. Mukaramba makadaro mutsai bato riwakwe patsva risimbe. Wakomana Andrew sina vako, ndinokutaurira mashoko aya ndini baba Chinogurei, ramba wakabairira, ramba wakadzvanya. Tino Machakaire, ramba wakadzvanya. Vanhu ava vari kuda kusiya vauraya bato, vada kusiya vabvoronga bato, vakapedza vanotiza vachenda kunogara diaspora. Ende madhara ari mukati muya mukasayaka ari kuisa tsoka pamberi paID kuti ID kana akatsika akuwari. Ndosaka muri kuona kuti nyika yaparara, ID anowapa basa kuti itai basa, avapa basa kuti itai basa, otora mari ochikorera muhomwe.
wopedza woti mazviona president ndiye ari kuuraya basa, wopedza woti idi haasi kugona kutukamira nyika, idi haasi kudini, maministers ake nemamps nevanhu vari kupa mabasa ake ndo vari kumukonzeresera kumuuraya, because idi haasi yakagadzira road, haasi yakagadzira airport, haasi yakagadzira demu, haasi yakagadzira zvikoro, haasi anotukamira education, haasi anotukamira agriculture, haasi anotukamira maroads, haasi anotukamira vendor association, haasi anotukamira mamines, but kune vanhu vanotukamira mamines ikoko, mumwe nemumwe ari pajuti rake. Mugabe akapesera akutukwa akushorwa nevanhu vakanga vakamutendedza zvakasvika pakuonekwa nana ED wacho. Saka imimi vakomana mukasaona kuti ED atenderedzwa nembavha, mukasaona kuti nyika yaparadzwa nembavha, ndo vari kutanisha image ya ED vakomana vese ivavo nemadhara arimo muzanaya nemachembera. Vanhu vaya vari kuronga zvavari kuronga usiku. Rangarirei kuti panguva ya Mugabe vanhu vakanga vachirongana vakada kuenda kucholocho kunoronga ED nekirikini yavo kanoronga nana Jonathan Moyo. Iye munangagwa akanga aripo pana aripo iye Robert aripo akateerera achitarisisa so. Vanhu vanoronga zvinhu zvavari kuronga maitiro ari kuitwa muzano nefunction dzamai manjana. Chenjerai kuti mangwana ka panofuma pakamuka zvimwe zvimwe. Saka imimi kana muchidzirira kudefenda zita rebato kana kuti bato, rwisanai nevanhu ava, tanganisai vanhu ava mubato ava, pisai vanhu ava muvabudise mubato ava, pisai vanhu ava naenduru rusi wako. Tinokusapotai chaizvo, tinokukomendai, tinokurangarirai chaizvo, tinokudai stereki. Kana mukadaro tinokusapotai kuti muri kuziva zvamuri kuita. Wangu takasiyana mapato, takasiyana leadership, takasiyana utungamiriri party. Tinoda kutsigirai pane zvamatanga nezviri kuitika muzano. Aiwa tiri kukusapotai, rambai muchikurudzira muchisimbisa, rambai muchidzika. Muri kutogadzira, hamusi kuputsa, asi kuti muri kugadzirisa zvinhu zvinoda kukonzeresa nyonga pamberi, kana kuti muri kuona mberi kuri kuenda bato kuti mangwana bato riri kuenda mugomba. Saka imimika choko chaistereki, muchoko chastereki madhara, muchoko chastereki, muchoko chaistereki. Yeah. Mbiti dzibude kunze, mbiti dzibude kunze, choko chaistereki. Tiri kutenda chaizvo usina wako, Andrew. Wakuona manje wasvinura manje urakashi hwako uri nani because wakuenda uchivhurika. Mondi asino zoguma ya mondi inoona nokuziva. Andi mazvodombo rakaraswa rinoziva musoro wekona ka wenengirikini. Wana anati nomachakaire. Tinokutenda istereke nebasa ramakita kuzani. Ende kuzani kwa uradza kwa kupisa. Ende wawengi kana kuti wawengi vaidi vai manje. Avasisina rusununguko manje. Ende nanhasi nemi wacho vakutokuengai. Ende nanhasi wawengi vebato kana kuti vanhu vanoda kuparadza bato waye, kana kuti vanhu vanoda kutsemura bato, kana kuti vanhu vanoda kupandukira idi waye. Havasisina kumira zvakanaka iko zvinezvi. Vakangobatira hana mumaoko kuti vafana havafungei. Ende vakomana vauya chii chiri kumboitika. Saka rambai makadzvanya, ramba vakadzvanya, ramba vakadzvanya. Aiwa tiri kutendai, tiri kuzviona zvamuri kuita, muri kubata basa, ndokunonzi kuvhurika manje ikoko, mavhurika. Masvinura manje. Aiwa masvinura vakomana, mavhurika. Rovai chaizvo panongonya. Wesai moto chaizvo, wesai moto. Mbiti dzibve idzi dzatati chema nadzo idzi, mondi dzibve idzi dzatati chema nadzo idzi. Dzikangobva idzodzi chete, kana ruwengo rwevanhu kuti vavenga idhi unoita ushoma. Kana nyika inotongeka zvakanaka, inogadzira zvakanaka. Saka imimi mukatozorora mukanyarara vakomana veYouth ZANU-PF, vakomana venhingirikini vese vakomana imimi vese varakashi wacho na imimi. Rakashai futi nomumba menyu macho, rakashai futi. Ya. Rakashai futi. Muri mumba menyu imomo futi. Vakomana vachipangano chinga vakaita basa wani. Rakakura chaizvo. Ndokutenda zvikuru mazvita. Baba wachinogurei.